Yona mkomana ere? Ari kupi? Anoridza panapa makeyboard. Anoridza pana makeyboard? Yeah. Vakomana vanoridza simukai. Simukai mese. Chero nana baba hatisi kuziva kuti muridzi uyu ndiani. Uyai kuno vakomana. Uyai vana baba asakala uyai. Munhu wese ngauye. Tailine apa. Makatarisa kuna bheki uku. Don't murove ka round one round makatenderera chechi mudzoke panapa. Stay fast. Ipa pana vari kumhanya pane vakomana koita varume vevanhu. Ndiri kunzwa kuda kutomoka boys ram. Manya yangu mana. Manyai. Vari kudzoka here? Kuti vabva vatoenda? Ndaita. Endai munogara pasi. Mene munomira muri kwamunoridza muri ko. Handibhebhereri kuti rine mukomana. Apa ndo paunonge uchizvivheta woti wakomanaka. Tarisai pavanhu vari apa sikana, mondinongedzera wenyu. Apo akati anohaiwa kuzoridza panapa. Anohaiwa kuzoridza panapa? Mamanyira mahara. Garai pasi. Unoziva kuti sei ndavamhanyisa? Hakuna wokuhaya anobvuma kumhanyiswa auya kuzoridza. Vamhanya nokuti vana vepano. Hatiite zvokuhayisa pano. Panapa tinoridzirwa nevana vemuno misu. Saka anonzi Christopher ndiye? Ndiye mukomana wacho. Akanditi anonzi Christopher. Akati anonzi Christopher anohaiwa kuridza panapa. Iwo wakambomuona upi? Pane service yandakauya kunoku ndakasangana naye. Mva ataura izvozvo? Oba matoti madhiri bho zvokutodanana? Ko kana makati madhiri bho, ko $5 yaikupa ngerei? Akangondipawo. Iwo ndobva wamupa foni yake yako? Yangu inini Saka achiti tozosangana kuno? Tosangana kunoku. Mavaona akavana vasikana izvozvi. Akarohwa foni. Akapiwa $5 akanzi kana uri serious ndipe foni ndinyatsomeka sure kuti unondida tozosangana kuservice. Uyu ane mazuva matatu achingouya pano kubva Friday. Ndizvo? Uchimutsvaka uchimushaya? Wakabirwa. Nyaya dzevana dzinonzwisa tsitsi. Vana vasikana vanonzwisa tsitsi. Kana vada vanoitiswa zvese. Hakuna kwako haiwe munhu. In fact chandakusimudzira kungokuudza kuti wakarohwa bhegi. Wakarohwa foni. Ende ndine urombo. Ameno kana pane vanoridza wazonyatsoona wada chaiye pane ava. Simudza maoko. Father, I pray. Awane foni yake. Nezita ra Jesu. Amen. Ndoda kuti uende unoripota kumapurisa kuti wakabirwa foni. Nekuti munhu iye ari padhuze nekubatwa, asi achabatwa ari pachechi yepamirapo. Saka gara wakaripota. Ndapedza naye. Goodness,
Prophet T Freddy, the Goodness and Mercy Ministries vanokuunzirai Special Sunday tina Prophet T Freddy musi wa 29 June 2025. Goodness and Mercy Ministries pakona pa Highland Road na Mshaya Bandi pa number 11403 Mshaya Bandi Road, Glenora B, Harare. Musi wa 29 June, Special Sunday 2025. Mwine munhu wa Mwari Prophet T Freddy kuti munzwe zvizere fona ipa 0712 528 kana pa 0778 059 270. Prophet T Freddy wanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.